VP Costa Nochoenga panguva inoi obuda achitaura chokwadi chomene. And panguva inokuri kwanzi VP Costa Nochoenga, he was in Victoria Falls yesterday and he articulated and explained, we can say for the first time, VP Costa Nochoenga for this year and last year avawanzi kuda kuitwa awanzofarira kuda kuva interviewed nemajournalist, but panhau iyi yema-amendments VP Costa Nochoenga decided to be interviewed nemajournalist. Saka peda mashoko muda kutaurwa panapa nageneral kuti subscribe or like on the bell icon. So muri kuona iyi picture VP Costa Nochoenga speaking mwabuda nyika muchinzi takaenda kuhondo tiri vana vadiki vaiva vakuru vedu kuma-trained Zanla forces not nationalist ndivava vana comrade Kangai member dzedare rechimurenga. Zvatairwira zvakanga zvakanyanya kukosha zvinhu zviviri zvimwe zvaizoteverawo kumashure. Chekutanga, one man one vote, ndicho chekutanga kuti isu kana tasununguka tikwanise kuzvisarudzira vatungamiriri vatinoda. Chechipiri, land, kuti ivhu redu ridzorerwe kuvaridzi varo vanova isu vanhu vatema. Saka izvozvo ngazvigare nguva dzose mundangariro dzedu. Nochoenga explaining to the Kangai family at Mbuya Kangai funeral. Doma developments are good panguva inatoa VP Costa Nochoenga, he also explained this by the funeral ya comrade Kangai panguva ino yatiri kuona kunzi VP Costa Nochoenga appeared iconic, anyatso kuoffer nekuita respect aiwa to their family. Chitiko chakanyatso kuonekwa ne the public kuti VP Costa Nochoenga aiwa munhu wevanhu. VP Costa Nochoenga munhu anyatso kuonekwa kunzi ane rudo, ane mwoyo nechizvarwa chenyika yeZimbabwe. Zvinotiudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemadevelopments awo ari kuonekwa VP Costa Nochoenga ari kuuya achidhisimisa mashoko ataurwa nana Ziyambi vachiti aiwa takurwa hondo kuti tikwanise kuita one man one vote kana kutora land. Kuda comment section medu zvafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.